Tatalicious upon advice kuti vasiyane nenyaya dzekwamuti kudze akambodzifambira anodziziva from internal uye aburitsa zvishomawo zvaanoziva pamusoro penyaya yacho uye tinashamutarisi abva anyaradzwa musure mekunge ati iye we never listened to your lyrics tuku sore hako you were really telling us what you were going through musure mekunge paridzwa nziyo yekunzi napwa guys ma lyrics acho anotyisa welcome back to your channel please don't forget to like and subscribe ukuwo Samantha ataura achiti akatopfeka trousers kuzviita murume chaiko kuti amire arwire mai vake avo vakange vachiatakwa pakashaika ababa vacho Daisy is looked at from a business point of view munashaikirwa nemurume wake asi at the same time she is a businesswoman anga achimanager brand ratuku and she wanted to do the best for the brand so guys there are mixed comments vamwachiti mukomana akakonewa vamwewo vachiti aiwa senziyo nhapwa zvakangorehwa nevana ndo zvaitaura nezvazvo so tichatanga nezvataugwa natatalicious ati iye Sandra na Selma vana and they will always be vana vatuku asi nyaya iripo ndeyekuti social media please sit back musiyane namutuku at least he deserves the respect since he is known as an icon to the whole world hapana need yekuti vanhu vachimanya kusocial media vachinotaura zvakaipa pa a role model of many jazz artists out there. Okay, maiva Sandra pamwechete na Daisy, ndana maiva Sandra na Selma, they will always be vana saka vese, they should just learn to respect the two. Tukwanga tori nebarika kabisira. Kungoti maiva Sandra na Selma remarried to the other man and she has a son wandaito shanda naye when I used to work with Selma and their band. Zvichireva kuti akasara pamurume ndi Daisy. But Daisy has been giving room for Selma and their band to continue with their father's legacy. And Daisy has given that room her way, not people's way. Who are we to judge? Ishi rikadzi rikungweita yao paino ziwa napo. Daisy series wa dena akato murove sana wa copyrights. Ndi kutano imba zimwenziyo zima black spirits. Those we have known mtukudze family for long. We will testify kuti makakatano aya hazi macha. I am one of them. Ndaiidya mumba maiva Sandra daily the days I used to work for them kwa fields and I know maiva Sandra and Selma because ndi maiva vo maboss vangu Selma Selma karuwa kwa manatsa pachivanhu chedu ava kwa manatsa so totenda Daisy akasunungura moyo wake kuti mwana wemusikana akarorwa mune musha kwa manatsa apote achidzoka achipfuura mberi basa ratuku because same ndi angada achita zviri kuitwa na Selma na Sandra semwana mukomana and aiimba ufuti asi hasisipo akatesia may he so continue to rest in peace Daisy handimuzive and I have never met a chero iwa vamutukudzi handina kumbobvira ndakasangana navo vachiri vapenyu vandoziva ndimaiva Selma and Sandra nekuti ndakashanda 6 months as a sales and marketing person ndichibatsirana nebrother ya Selma and Sandra akazoitwa namaiva Selma when she remarried after vasiyana na Oliver Mutukudzi zvandareva zviye siyana inazvo ndezvekwamutukudzi how do you ascertain boundaries on an issue that is on social media once it has been put out there so let people react saka quintatalicious vari kuti yes pachivanhu chedu the bloodline leaders vakasara vari baba kana vana vari baba vana Sandra na Selma and all Tuku's children mwana wa Daisy Tuku Shami Mutukudzi who is there doing her music zvisina noise the bloodline leaders will resolve the matter them Tukudzi way not social media in conclusion, in my 15 years of experience and counting, ndirikuti nini pa social media, let's know what to say. Because at the end of the day, let the family resolve their issues. Blood is thicker than water. Social media, including me, your queen, tirikufuola mu water category. Munoti mutukudze aivarema. Muridzwe nyaya dzake, aiziva nyaya dzake. Iye ega akasiya asina wiri. Because he weighed the matter and said, nikasiya baine wiri, vanhu bayana nematemo. Daisy is now in charge. Vanhu vakaremekedza munhu ari in charge. Zvinhu zvinobva zvangoreruka.
vanhu vakamuremekedza zvinoreruka sezvavakaita zvavakataura kuti vakaenda kucourt and they actually gave her a place kukanzi zvinhu zvese zvasikwa mama Daisy and they were happy with it because well that was mommy. Sei Oliver asina kuita hand over take over yebend kune mwana uvana vake muridza aiziva nyaya dzake which can only be known by his bloodline. My sincere advice will be Vanessa Mana Sandra mukabwa ndira nguo munosvika kure. Remekedza Daisy aibikira baba venyu nekupepa baba venyu pavakarwara. Vamwe vanoti Vanessa and others vaidzingwa pambo. No, ndodzinonzi nhongwa. Kana vakuru votaura Daisy is in charge respect authority. If Daisy was inferior to the kids, tingadai takaona mutukudza achingoimba vana vake. But no, Samanyanga showed a lot of praises kuna Daisy. Taizvona kumagala pa ZTV and tuku used the shows achiratidza kudanana kwaita nemudzimai wake. And yes, Tuku was correct. In his last days, urwere hwese hwaipepwa nemukadzi wake. Chinova chinhu chivanhu chedu. Munhu nemunhu ngaazive nzvimbo yake tinoenda kuri. Mwana uyu never replace nzvimbo yembereki. Chero vabereki vese vakafa pachivanhu pedu, panotosiyiwa paine anomira pachigaro chaubaba namai. Mukuru mukuru, hanga aigarwe pfunde. Pakafa Tuku, paye wani. Mai vaSandra and Somo was interviewed one, and she said vakaramba vekabarika. That interview circulated pano pa social media one, and we respect her decision. I got to know her for just 6 months, even Mai vaSandra na Soma. She's very reserved. Peaceful and loving. Tarika rinotoda vanhu vanoda hondo, but Mai vaSandra ndiMariam Sande. She's very well reserved. Vakangoita sasehuma kunyarara ndozvakaita mai vake. Madays bandaishanda nasoma. Munhu aitoita nyaya tichiseka. It's Sandra who was also the manager with Ben Rasoma. I don't know how these days munhu asashanda ikoko. If Sande is still manager because akugara she relocated to Chando ku UK. Umaito ita majokes tichiseka was Habi ya Sauma, Tendai Manata and the younger brother ya Sandra na Sauma ndivo, but Sauma akapfa vasamai vake maonero angu andakangoita pa 6 months sandaka vashandira ndizvozvo before ndaenda ku Sweden semuna aishanda everyday. I respect and love vese vekwa mutukudzi vese vana mama Daisy vana Oliver mai Sandra asi tiri kungoti imimi vanhu vese, please sit down. It is not your place kuti mupindire munyaya dzekwa mutukudzi. So, tinashe mutarisi abvangoudzwa ipapo kuti aiwa chinyarara iwewe nekuti haisi place yako yekuti uswere uchipindira dzekwa mutukudzi nekuti chero newewo une vana musango. Chimwewo guys chandaona panyaya iyi ndechekuti Daisy kuramba ongonzi kune vamwe vana musango kune vamwe vana musango vana vachingouya vasingaperi zvinosvikawo pakurwadza unenge uchiti yes maybe I would ndavutorera melody yes ndawina and all but you actually want to be respected as a wife and the fact that you keep on hearing other names of other children out there vari kuita kunge vakaramba vongoitwa iwe uripo zvinorwadza zvikuru kunyanya ava mwana Selby na Selby ava variko vakaitwa Daisy atovepo pamba zvinhu zvinorwadza zvikuru so unenge watoona kuti baba ava havasi kumira so better neni ndite utsinye. I'm not justifying the fact that Daisy akaita utsinye but I'm simply saying it's a possibility yekuti kana waitirwa zvinorwadza moyo you just react the same way. And then the last thing nziyo yatuku inonzi napwa akaimba mashoko anorwadza akati unoitwa napwa pamba pako unopedzera usachazivi kuti woita sei vana vako vogara vari muberere vachitya. That song was actually actually makes sense now kuti vana vake kureva vana Sandra na Selma kubva ku interview yavakataura nezuro vanga vachigara vachitya pamba pa baba vavo. And no one paid attention ko takazivei kuti vari kuimba zveupenyu hwavo zvangofanana nana azireverudo handina kana kuti all those albums were actually inspired about family life yake but we never really paid attention. Anyway, he was an icon. We just love the tune. We would jam to the tune totamba to jamba ma speakers zvichienda zvakadaro but we never really sat down and listened to the words. He was actually going through a lot, but as we said earlier,
Yes, chero akava anzi inapwa pamusha pake. Yes, even if he tried to send a message to the world, the fact that he was able to leave Melod for another woman, he could have left Daisy for another woman or going back to Melod. But anyway, he chose to stay. So in this whole thing, he is not a victim, but a major player. Chasara chetendeche kuti zvisa saramba zvouya ku social media. Vanhu ngavaende ku background vanogadzirisa nyaya dzavo. Nana maine ngomasha wo, X-Man maine ngomasha. Vanogadzirisa nyaya dzavo. Varege kuramba vachiropa public. Zvinonyadzisa. Do leave your comments on what you think about this.